zvisabve mumwoyo mangu, zvisabve mupfungwa dzangu, asi rive shoko rinoburuka straight from his throne, richiuya mumwoyo yevana vavo. Ndinoda kuremekedza utungamiri hwese huri pakati pedu, nekutenda everyone anoshanda behind the scenes, kuti tiwane mukana uno wokusangana maThursday ega ega, tichipfuurira mberi nepurogiramu yedu yekuverenga Bible kubvira pekutanga kunosvika kwekupedzesera. Amen and amen. Amen. Nhasi tiri kupfuurira netheme yedu yatakatanga nayo kutanga kwegore, inova inoti strategically position yourself to understand his word. Kune vatanga kupinda nesu nhasi, chishuviro chedu ndechekuti timire panzvimbo kuti tirinzwisise shoko. Saka tiri kuriverenga in the chronological order, neorder yakaitika nayo ma-events ose ari muBible. Chishuviro chedu ndechekuti on one day, on a Thursday afternoon sanhasi, paprayer line pano kunenge kuri kupemberera nekufara. Tese tichiona kuti gore ra2026 takakwanisa kuverenga Bible rese kubvira pekutanga kunosvika kwekupedzesera. Saka musi weThursday tinosangana tichidiscussa patiri, shedding more light, explaining zvinenge zvandibata zvandaduririrwawo nedenga, ndo zvandinouya ndichidurura pakati pedu. Then patinenge tapedza toopena upline redu, vane mubvunzo vanoda kucontributa, vanenge vachisharewo pavari kuverenga, vanobva vawana mukana wekusharewo nevamwe. Amen and amen. Hallelujah. Amen. Lesson yedu yanhasi ichatangira pana Genesis chapter 37 kusvika paGenesis chapter 50. Kana ndikakwanisa kufamba nepesi yakanaka, ndinoda kuti tibva tapinda mubhuku redu rechitatu ratiri kuverenga gore rino, rinova bhuku raExodus. Takaverenga Genesis 1 patasvika pa19, ndobva tapinda muna Job, bvataverenga rese, bvatapedza, bvatadzoka takupedzisa Genesis. Nhasi tiri kuipedza, then tobva tatanga Exodus. Nhasi chimwe chezvinhu chandichada kunyanya kutaura nezvacho inyaya yemimvuri, pachirungu yatinoti ma-foreshadows. Ndiyo chichava chiri chidzidzo chedu chakanyanya muzuva ranhasi. Kana tichitaura nyaya yema-foreshadows, tiri kumbotii? Kana tichitaura nyaya yema-foreshadows, tinoda kujekeserana kuti tinzwisise kuti ndiani akambenge ari a-foreshadow muBible. Ndiani akashandiswa naMwari semumvuri wezvichafanira kuzoitika pamberi, uye Mwari vaizviitirei. Chimwe chezvidzidzo chatinogona kunge taona kubvira patakatanga kuverenga Bhaibheri, ndiine chivimbo chekuti Mweya Mutsvene ndiye ari kutidururira, revealing himself unto us. Ndechekuti Mwari watinonamata haasi Mwari asina order, anozongoreacta based on ma-circumstances or zvinhu zvinenge zvaitika panguva iyoyo. NdiMwari akarongeka, ndiMwari who had a plan kubvira pekutanga, ndiMwari asina kugara akafuratira. He is God who is executing that plan every day of our life. Saka patiri kurarama upenyu hwedu, tiri kurarama takasaraundwa, takakomberedzwa nema-small signs, ma-gentle reminders, ma-quiet moments, vanhu vanouya mukati meupenyu hwedu vachirarama a certain lifestyle that's reminding us kuti kune promise yakaitwa naMwari pekutanga in the Garden of Eden that is going to be fulfilled nemusi wakafanira. Saka Old Testament is one of those books. Actually, it's that book. Old Testament yakazara mabhuku anenge ari kutiratidzira ma-symbols, ma-patterns, ma-prophecies, upenyu hwevanhu vakararama panguva iyoyo. All of those things zvakanga zvaitwa strategically placed naMwari kuti Mwari vareveal what was going to come. Mwari vareveal what he was going to complete apo pachazouya Jesu. Saka muchaona kuti kurarama kwevanhu vakawanda in the Old Testament, Mwari vakandibatsira, ndichatry kuti tizoita just a quick overview kubva kuna Adam
kusvika pana Moses, patinova patavaiko zvine when we are reading the book of Moses, tichiona kuti okay, Mwari vanga vari kutidzidzisei about the nature of Jesus Christ who was going to come. Saka taakupinda pana Genesis 37 to Genesis 50. Patiri kudzidza upenyu hwaJoseph, tichida kuona kuti Joseph akamboisirwei muBhaibheri. Yes, we are learning about him as an individual. We are learning to forgive. We are learning kuva neupenyu huri full of integrity. We are learning to be somebody who is principled like Joseph and so many other things. But could there also be another reason? Could there also be another revelation? Or zvinhu zvakanyanya kukosha zvakaita kuti Mwari vaone zvakakodzera kuti kuburikidza maprofita avo, he inspires them kuti vanyore nyaya yaMoses iiswe muBhaibheri. Nyaya yaJoseph, I mean, tikutanga naJoseph tozobata Moses. Tinoda kunzwisisa kuti is there a higher reason? Is there a deeper revelation on why Moses, because Moses ndiye akanyora the first 5 books, why Moses akairedemura kubva ku chapter 37 kunosvika ku 50 tiri kubata nyaya yaJoseph. Saka patiri kuitaura nyaya iyoyo, handisi kubva ndapinda nchiti chapter 1 kunosvika tanobata chapter 14, ndinenge ndichingoitsanangura a little bit by bit, ndichicompare upenyu hwake neupenyu hwaIshe wedu Jesu Kristu. It's a story that is very common. Saka chishuviro changu ndechekuti hapana anozorasika as we are going through the similarities or patiri kuanalyze upenyu hwake semumvuri waJesu, tichiona kuti Mwari vaizviitirei. Amen and amen. Hallelujah. Chinhu chekutanga chatinodzidza ndechekuti Joseph aidiwa zvakanyanyisa kudarika hanzvadzi dzake dzese, kudarika vakoma vake vese mumhuri yanga akazvarwa. He was his father's favorite child, especially before Benjamin avapo. He was uniquely favored nababa vake. There's even a story yet that quotes anogadzirwa nababa, tichiona how special he was and how he was getting that special treatment compared to my brothers ake. Hallelujah. Despite kudiwa kwaiitwa zvakanyanya nababa vake, vakoma vake vakanga vakamuvenga zvisingaiti. Vakoma vake vakamuvenga, vakamurejecta, vakasvika pakugara pasi, vakafunga kuti what can we do kuti timuuraye? They wanted him dead. Vakasvika pekuti vakazomutengesa. They rejected him and then they sold him into slavery. Kana tichiona upenyu hwaJoseph kutanga kwauri kuita, tinobva tatoona kuti Joshua Mwari was not quiet to his people at this point in time. Aisa mumvuri, a foreshadow yaJesu. Shoko raMwari rinotidzidzisa kuNew Testament kuti zvoni Jesu is God's beloved son. Ndiye mwana anodiwa naBaba kudarika vamwe vana. He is that precious son, righteous, holy, akasiyana nesu vatadzi. And you can reference Matthew 3 verse 17 to get more details on that one. Tobva taona kuti Jesu anova iye mwana anodiwa nababa vake zvakanyanya sezvakanga zviri kungoitwawo Joseph, akauya munyika muno and he was hated nevakoma vake nehanzvadzi dzake. He was hated, he was rejected nevanhu vaifanira kunge varivo vakamuda, nevanhu vanga vari mudhuze naye kudarika vamwe vanhu vese. They were jealousy of him. And that hatred and betrayal yakasvika kuti vamutengese. John 1 verse 11 inobva yataura ichiti akauya naavo vakanga vari vake, ndiJesu ari kurehwa, asi vokwake havana kumugamuchira. Jesu akasvika pakuroverwa pamuchinjikwa ari innocent, asi mhosva dzaaipiwa kuti ndo dzamutadzisa o dzaita kuti atadze adeserve such a death dzakanga dzisiri mhosva dzechokwadi. Vakoma vake, isu vanhu, ndivo vakamuvenga, vakamuitira godo, vakamuitira utsinye kusvika vamupuma kuti mutadzi dzamara azosvika pakufa. Saka tinoona kuti Joseph upenyu hwake akaexperience jealousy, hatred, betrayal
yakabva kune those who were the closest people to him, the same as Jesus did. Mary Hallelujah. was communicating to us kubudikidza neupenyu hwake. Then tikatarisa the part yaakanga ari kubhitrewa kuna Genesis 37 verses 26 to 28, tadzidza kuti zveni Joseph akabhitrewa for 20 pieces of silver. Tinodzidzawo zvakare kuna Matthew 26 verse 15 kuti Jesu akabhitrewa for 30 pieces of silver. Muri kuona kufanana kwazvakaita. Vese vari true, they were handed over maGentiles. Vese vari true, vakabhitrewa nevanhu vaifanira kunge varivo vaivada. Upenyu hwaJoseph achinopinda muEgypt achisafa hunyatsori a clear resemblance yekupinda kunoita Jesu munyika ino yedu vanhu isusu achibva kudenga achisvika achiita safa in this world. Hallelujah. Tichitarisa nyaya yema-false accusations yatanga tiri kumbotaura kumashure, tinoona kuti there's another incident that truly gives us a picture of what Jesus goes through. Inova iyo apo Joseph anopomerwa mhosva nemukadzi waPotifa achibva anoiswa mujeri. When we read that story kuna Genesis 39, pane pamwe paunorwadziwa. Ini dzimweni dzenguva ndinoita kunzwa misodzi yakuda kubuda, especially uchiona kuti akagara muchirongo makore akawanda. Hapana paunozombonzwa kunzi Potifa wacho akazouya achimuburitsa, Mwari azorivhila to him kuti Joseph ari innocent. Hapana paunombonzwawo kuti mukadzi waPotifa akazonokonfesa kune murume wake kuti ufunge, paya ndangopindwawo nemweya waSatani, ndakanyepera munhu ari innocent, ari kusafa mahara. We see him suffering consistently and continuously. Arimo mujeri momo, no one came to his rescue. Arimo akanga aine rudo rwaityisa to such an extent yekuti iye ari mujeri asina mhosva yaakatadza. Aiva concerned nema-affairs ema-prisonmates ake were rightfully in prison. Vakatopinda muprison nekuti vanga vari vatadzi. Anotovabvunza kuti nhasi hamusi kufara, chii chaitika? Vobva vataura hope dzavarota, obva aprofesaya kukurudzira hope idzodzo. Vanhu vaya vaenda vanongonomukanganwa. Anga ari munhu akanaka. Anenge achitosvika ari kufesa rejection left, right and center. Saka anotombogara more years muprison usina kana chaanga kambotadza. He was innocent, Joseph. So when we relate to the pain and the suffering that Joseph is going through, iye ari munhu ari innocent, tinokwanisa kuchina kunzwisisa at a higher level how difficult this was for Ishe wedu Jesu Kristu. Jesu vakauya vadikani munyika muno vasina kana chavakatombotadza. He suffered from injustice quietly. Pasina kumbonzi kudzokera kumashure. Hakuna vanhu vaizombouya voti muburutsei pakrosi. Ari vaiti zveshuwa haana kana chaakambotadza. Vanhu vanotobvunzwa kuti Bharabhasi kana Jesu munodei? Vototi tinoda Bharabhasi. Jesu osiyiwa aripo pamuchinjikwa. Hallelujah. Ishe wedu Jesu vakasafa zvakanyanya for our sake. Kubudikidza nenyaya yaJoseph kuna especially Genesis 39, Mwari vari kutidzidzisa kuti we have a man akatendeka, a man who is full of integrity, but he suffers not for his own self, but kuti zviburitse the Christ perfect righteousness, kuti zviburitse kuti Jesu paanouya ari mutsvene achatosafa iye ari righteous kudaro, the same way Joseph had suffered. Hallelujah. Nyaya yaJoseph inorwadza vadikani. Pane paanokandwa in the pit, mugomba mune rima, the time yaanenge atengeswa nemabrothers ake. It's a painful situation vadikani. That pit raari kukandwa mugomba is a symbol yekuratidza kufa kwaJesu, kukandwa kuchesa Jesu muguva, kuti Jesu anova mwanakomana waMwari pane paanotouya otombonoiswa pasi, anosvigwa, anosvika pakuvigwa kutofa.
for 3 days. He Hallelujah. descends into darkness the same way yakaita Joseph kuti akatombowiriswa mutima. Asi chinotifadza ndechekuti panguva yakafanira Joseph anoburiswa from that pit. Panguva yakafanira Jesu vanomuka from that grave. Panguva yakafanira Joseph uya akabenge ambeswa mupit. Joseph uya akabenge aiswa mutirongo anoelevatwa into a place or into a position of authority. The same with Jesus Christ. Hallelujah. Ndichaverenga mascriptures mashoma andinawo pano anoratidza kufanana kwakaita upenyu hwaJoseph neupenyu hwaJesu pakusafa kwavakaita vachiiswa mugomba vachizosimudzwa vachielevatwa naMwari at the right time. Ndichaverenga kubva kuna Acts chapter ndichake mashomani pamusana penguva. Ndichaverenga Matthew 28:8 to ndiverenge Philippians chapter 2 verses 8 to 11. Ndoya ndichatanga nayo. Ndichaverenga neshona. Inoti, uye akati awanikwa ane chimiro chemunhu akazvininipisa ari kurehwa ndiJesu. Izvozvi apa ndareferensa kuNew Testament mubhuku raActs Mabasa chapter 8 Mabasa chapter sorry hold on ndandafura pasiripo. Okay, yes, Philippians chapter 2 verses 8 to 11, not Acts. Philippians chapter 2 verses 8 to 11. Yeshona inoti, uye akati awanikwa ane chimiro chemunhu akazvininipisa uye akateerera kusvika pakufa, kunyange rufu pamuchinjikwa. Naizvozvo Mwari akamukudza panzvimbo yapamusoro-soro uye akamupa zita riri pamusoro pamazita ose, kuti muzita raJesu mabvi ose apfugame, mudenga napanyika uye napasi penyika, uye ndimi dzose dzipupure kuti Jesu Kristu ndiye Ishe, kuti Mwari Baba vakudzwe. And reference futi another verse and changoiverenga nechirungu. Matthew 28 verses 18 to 20. Inoti, then Jesus came to them and said, all authority in heaven and on earth has been given to me. This was after Jesu vamuka kumakuva. How does this line up neupenyu hwaDavid, neupenyu hwaJoseph? Zvotanga tiri kutaura kuti Joseph apinda mupit, abuda, apinda mumba maPotifa, obudiswa imomo achinopiswa futi mujeri, unopiswa mujeri, abuda mujeri. Panguva yakafanira nekuti munhu anga akavimbika pana Mwari anosimudzwa achibva anoitwa the second in command. The second anoitwa governor. Pamusoro pakapo pane pambori nemunhu wani chete mambo ane power and authority inomudarika iyi. Anenge achikwanisa kumeka so many decisions in Egypt. He had earned that kubudikidza kweupenyu hwakararama, kubudikidza kweupenyu hwakararama akamira pana Mwari. The same thing with Jesus Christ. Hanzi Jesu vamuka kubva kuvafi. Shoko raMwari rinotaura kuti he was exalted, vakasimudzirwa kuendeswa paruoko rwerudyi rwaBaba. Tanga tiri kuverenga kuna Matthew 28 verses 18 to 20. Jesu vachitaura kuti all authority in heaven and on earth yakabva yapiwa kwavari. Pataverenga reshona pekutanga paya kuna Philippians 2, zvabva zvanzi Mwari vakabva vamukudza panzvimbo yepamusoro, highest level of elevation. Vakamupa zita riri pamusoro, above all names. Right? Kuti muzita raJesu mabvi ose apfugame. Unoona kuti upenyu hwaJoseph hwakanga uri zveshuwa mufananidzo kana kuti mumvuri of what was going to come kubudikidza naJesu Kristu.
tichipfuura Hallelujah. mberi ndichataura a few more examples then tobva taenda kune that overview yandataura yekubva kuna Genesis. Tikatarisa Joseph tinoona kuti through his intelligence nekushandiswa kwakanga ari kuitwa naMwari, uchenjeri hwake hwakamubatsira kuti asvike pane a place yekubatsira vanhu kuti vararame kubudikidza kwechikafu chavakanga vaseva, grain, the grain that he had stored in preparation of the drought that was to come. Vanhu vakararama only through Joseph's plan. Rain kana kuti mbeu kana kuti zviyo zvakanga zvachengetwa naJoseph zvakava even the means of survival, not only to the people vakanga vari muEgypt, asi kune vanhu vese kusanganisira ivo maIsraelites akatozobva kwavakanga vari. People would come and buy grain kuti vararame panguva yenzara. Saka physical salvation yevanhu both to the Gentiles and kune vamwari ava yakauya kubudikidza naJoseph. He was the only way yaita kuti vakwanise kusurvive. And now that was a shadow in the sense yekuti Joseph akapa that physical salvation kune vanhu. Jesu achiuya akauya achipa eternal salvation. Akauya achitinunura ari the bread of life. It's only through him that we can get to Christ. Hakuna imwe nzira yatinokwanisa kuenda nayo kuna Mwari Baba kunze kuti takwanisa kuaccepta rubatsiro rwatawana kubudikidza naJesu Kristu. He is our means to salvation. Tobva tatarisa zvimwe zvakare zvatinoona kuti katarisa upenyu hwaJoseph zvinogona kukushamisa kuti vabereki mabrothers ake pavakazouya kuEgypt paya vakatadza kumuziva kuti ndiye. He was now dressed in royalty. Havana kutombozviziva kuti Joseph ndiye. And that incident alone, it mirrors upenyu hwaJesu. Jesu paakauya munyika muno vadikani vekwake vaimunamata vachistudy mascriptures vachiziva kuti kuna achauya, havana kana kumuziva. Vanhu vakaita sevakatofarwa kudai. And maziso avo akaita senge asiri kutooneka. Havana kuziva kuti ndiye Jesu, the savior atumwa naMwari kuti azovaponesa. Saka tinoona kuti upenyu hwaJoseph hwafanana neupenyu hwaJesu pakuti when they pavanenge vari munyika muno havasi kuzivikanwa nemabrothers avo. The brothers are failing to recognize kuti uyu mumwe wedu. Hallelujah. Chinonyanya kundifadza ndichipedzisa nyaya yaGenesis, chinonyanya kundifadza is the happy ending yandinoona munyaya yebhuku yandinoona panyaya yaJoseph. Bhuku raJoseph rinotidzidzisa vadikani kuti kune vanhu vanogona kuregerera. Vanhu vanogona kuregerera zvechokwadi zvisiri zvekunyepera. When you read kuna Genesis 45, unoona kuti vakomba vake pavakanga vakutya kuti maiwe baba vedu zvavafa, Joseph uya anogona kuchitira utsinye kana kurivenja pane kumutadzira kuya kwaakaita. Vanomuapproacha vachida kukumbira regero, vachida kugadzirisa just to get that assurance yekuti vachiri safe here. Joseph anombundira vakomba vake, anenge achichema, he embraces them. Anovaudza kuti no, ndakakuregererai. What you meant for evil against me, Mwari vakazvishandisa for his own good. Mwari used that for good. And munozozviwana izvozvo kuna Genesis 50 verse 20. Saka munoona kuti that's the true picture yatinowana kubva kuna Jesu Kristu. Isusu mabrothers ake, vanhu vakanga vari kurarama panguva iyoyo, Jesu akanatsooffer true forgiveness. Vatori pamuchinjikwa, havana kana kumbochema kuti Mwari punish these people. Une zvavari kuita vachindiuraya vachindirwadzisa kudai. Apa rufu rwakafiwa naJesu rwaiva rufu runorwadza. Asi panguva iyoyo Jesu anenge ari kutonamata kuti Mwari varegererei, hapana zvavanoziva. Jesu pamwe chete naJoseph vakashandisa simba ravanga vainaro kuregerera vanhu, the people who had betrayed them,
the people who did not even deserve their forgiveness. Asi vakazvikwanisa. Joseph at a smaller scale, Jesu at a much, much bigger scale. And then chekupedzisira chandinoda kutaura pamusoro peupenyu hwaJoseph ndechekuti kudzidza kwatiri kuita nezvake okuvapo kwake mubhuku raGenesis, it's a continuation yepromise iya yakaitwa kuna Abraham naMwari. Mwari vakataura vakati, in your seed all nations shall be blessed. Saka unoona kuti pane magenerations ese anenge ari kurarama, Mwari havasi kumbosiya vana vakashama. These children never lack. These children havasi kutombogara vasina kana chavainacho. Panguva dzakafanira, Mwari is choosing someone wavari kushandisa to bless vana vake. Mwari is choosing someone wavari kushandisa kuzadzikisa chivimbiso chavakaita kuna Abraham, chakuti ndichakuropafadza uye nyika yese icharopafadzwa kuburikidza newe. Saka Joseph anoshandiswa naMwari as a channel of blessing. Ukatarisa upenyu hwake and how even his family, tisati tachotarisa vamwe vese vakazouya, how they got blessed kuburikidza kwake, unosekerera kuti Mwari makanaka. When his brothers came vachiya vachizogara naye kuEgypt, vakasvika vakanogara kuGoshen, vakagara in a very, very nice and fertile place. Vakakwanisa kuita mabasa akanaka, vakakwanisa kugara zvakanaka in a foreign land because of Joseph. Joseph akanga ava nesimba and haana kuti inini I earned this, ndinozvienjoya ndega. Mabrothers ake akaenjoya kurikidza zvaanga awana nemwoyo wake wakanaka wekuti he would share the privileges he had attained. Gore renzara vamwe vese vakatizonzi uyai, vanhu vakadzokera vakanouya vakawanda, vakauya vakagara kuEgypt. Ikatombova a place yavo yekugara kuti as we are going to learn kuna Exodus, tinotozoona years later vana vaya veIsrael vakusvika kuzodzokera back kwavo kuCanaan and other places promised. But vakatozombogara muEgypt for a long time, vachigara zvakanaka, enjoying the benefits dzanga dzauya kuburikidza naJoseph, enjoying the blessings dzakavepo kuburikidza naJoseph. And so is the same naJesu. Joseph was a channel of blessing, and so many other people that let us quickly go through. I see what God was telling us was that all these people, they are channels of blessing. I see Kude Achawia is going to be the ultimate blessing, another Jesus Christ. Sakanenya ya Joseph, but when we read it, when we fully understand it, to know when we are blessed. Sakaropa fachvashakanyana, kurikidza na Jesu. Uyo ari represent before us as our brother. The one, through him we receive my blessings edenga. The one who forgave us for all the betrayal, the hatred, the blaming. Jesu zvatino blame kuti Jesu acharipicha. All those things, the one watakanganisira umambo wedenga tinowana nekuti inheritance yakapiwa naBaba, he shares that with all of us. He loves us. So I can quickly share with you what I have learned as I am reading. Zvananga kutaura kuti gore rino iri sofa taverenga Genesis ndoya tapedza inhasi nenyaya yaJoseph. Panyaya iyoyo takabata Adam, takabata Abel, takabata Noah, vana Isaac, nhasi tanga tikubata Joseph. Then tichangotaura a little bit about Moses. All of these characters, vanhu vese vatiri kudzidza ava, mumwe nemumwe ane a character yaanotidzidzisa about who Jesus is. Kuna Adam, takamuziva as the first man who brought sin and death mukati meupenyu hwedu kuna Genesis 3. Christ, tobva tazomuziva ari the first person ari kuunzawo righteousness and life mukati meupenyu hwedu. Adam akashata,
kushata kwake kwese kuya kuchibva kwanatsurudzwa najesu. Jesu vari kuya vachirabha kana kuti kudzima pakakanganiswa naAdhamu. Patiri kuti Adhamu akaunza chivi, Jesu vari kubva vauya vachibvisa chivi, vobva vatipa chiedza, vobva vatipa kunaka utsvene mukati meupenyu hwedu. Adhamu nekuti akatadza ari muGarden of Eden, Jesu akuya achitipa upenyu. For in him there is life. Rufu rwuya rwatanga takatongwa narwo, kunzi nekuti matadza kudai mafa muchadzokera kuvhu, Jesu vakuya vachibvisa rufu irworwo mukati meupenyu hwedu. Amen and amen. Saka Adam is the head of fallen humanity, but Jesus is the head of redeemed humanity. But tatarisa nyaya yaAbel. Abel akaurayiwa nemukoma wake by his brother. Asina mhaka. Asi chatinodzidza muna Genesis chapter 4 ndechekuti ropa rake iye Abel raichema. Mwari pano pavanotsaura vachibvunza brother yacho Cain kuti Cain, what have you done? Handiti vobva vamuti, listen, your brother's blood cries out to me from the ground. Ropa rake raichema, ropa raida revenge, raida justice, kuti ndaurayiwa ndisina chandakatadza. Asi Jesu pavanouya vari the same brother. Aurayiswa nemabrothers ake, asi ropa rake from the ground harichemere justice, harichemere kutsiva, harichemere kuti ndinoda kuvakanganisira kana kuti ndionewo pano, right? Harichemere kuti isusu vana vavo vakavakanganisira Mwari tipanishwe. Ropa raJesu rinounza forgiveness. Ndichaverenga Hebrews 12 verse 24, right? And ndichaverenga kuNew Living Testament, ndiyo ine version yandinofarira. Ndida kusimbisa pane nyaya yeropa, kuti chii chakanyanya kusiyana paropa raAbel neropa raJesu. Zvichida makambonzwa vafundiswa chinamata kuti we call upon the blood of Jesus that speaks of better things than Abel. Zvinomborevei? Hanzi naVahebrew 12 verse 24, you have come to Jesus, the one who mediates the new covenant between God and the people, and to the sprinkled blood, which speaks of forgiveness instead of crying out for vengeance like the blood of Abel. Vadikani takakomborera. Abel akatiratidza mumvuri, a foreshadow of Christ. Tikaona pazvakashatira kuti kune mumwe munhu anogona kurira nemukoma wake agochemera justice ari pasi. Asi we have another brother wekuti nyangwe atadzirwa anenge ari kutotipa ruregerero, offering us forgiveness, aana zvigumbu nesu, and that man or that brother is Jesus Christ. Then takadzidza nenyaya ya Noah akavaka areka. Areka was the only way yekuescape judgment yevanhu panguva iyoyo. Judgment was coming. People, plants, animals, vanhu vakanga vari kufa. The only way yekuti rufu rwanga rusingakwanisa kuzokubata was kuti kana ukwanisa kupinda muareka wairarama. Noah wakava mumvuri, wakava mufananidzo. Jesu akazouya as the true ark. It's only through him that we find that refuge from judgment. Makuseni patanga tiri kuBible stand kwatombotaurwa 2 types of judgments. Handisi kuda kupinda nazo, but it was a very, very good lesson yandafarira singaite. One of the things andinoda kungospecify ndechekuti vandikani, kana tiri kuda kuzowanikwa pane judgment yekutanga yevatsvene, ngatirambe takabatirira pana Jesu, our ark, our only source or means yekuti ti-escape judgment. Amen and amen. Then tikatarisa nyaya yaIsaac, takambopataura tikati Isaac was the promised son. Tikaona Abraham, baba vacho vachisvika pakuda kumupa sechibayiro. That was a foreshadow of God and Jesus. Mwari mumvuri wavakapa ndiAbraham, the father who loved his son so much but was willing to sacrifice him kumupa sechibayiro.
havana havo kuzomupa nekuti God provided while a ram that could be used at that point in time. But now we have a bigger father, or a better father, are better than Abraham, anova Mwari wedenga, the one who is seated on the throne as we speak today. He did manage kuisa mwana wake kuti ave chibayiro. Akatipa that one son whom he loved dearly kuti afe ropa rake rikadeuka for our salvation. Saka Abraham mirrors the character of God. Kubirikidza kweupenyu hwake, we get a better understanding of the character of God. We get a better understanding of who God truly is. We get a better understanding of how big of a sacrifice it was for him. Kuti Jesu abve shuwa kudenga, agouya munyika muno, agosvika sekachiche karusvingo, agogara achisafa munyika muno semunhu zvake, just an ordinary person. I'm going to go through suffering, my false accusations, the beating, kusvipirwa mate, kuroverwa pamuchinjikwa, vanga vachizviona zvese, vakagara pamuchinjiko, vachirwadziwa, asi voramba vakangobatira kuti it's okay. Out of that love for us, voalawa mwana wavo, the one akatendeka, kuti aite go through all of that for isusu vasina kururama. Kana pakati pedu paine mubereki, anoziva kuti it's not easy kuona mwana wako achisafa. And kana uine mwana wako mumhuri wewe, who is much better than the other children in terms of kuti ndiye mwana anoteerera, ndiye mwana anoda Mwari, ndiye mwana who just thinks by the book. It's not easy kumuona achisafa. Achisafa, ava vane musikanzwa vakagara, and achisafa kuti vamwe havasevhekani. Iye asina chaatadzi, hazvina kupfava vadikani, hazvina. Ane musikanzwa unomboti pamwe ndokuti adzidze ukamona achisafa, asi the one asina musikanzwa, it pains as mubereki. Saka tinoona Isaac ari that picture yaJesu, the one ari innocent, the other chimwe chinhu chatinoona ndechekuti Isaac vakanga vatenda kunoroverwa, aiva akatobata gauni dzake asingatozivi kuti ndiye ari kuenda kunoitwa sacrifice. Tinoona Jesu pavanofa ndovane vakatobata ivo vega cross yavo. Saka that was a very, very clear picture of what was going to come. Then pane nyaya yaJoseph yatataura nhasi, ndozvatanga tiri kudzidza kuti upenyu hwaJoseph kubvira pekutanga kunosvika afe, uyu ndiye anoita senge anatsopa the full picture yachona yese, kuti from being a beloved son, from being mwana anobetraywa, from being mwana achabva atengeswa kumaGentiles nemabrothers ake, from kusafa achimbopinda mupit, achipinda mujeri, obva azosimudzirwa. Upenyu hwaJoseph unoita senge wabva hwauya unyatsopa the complete picture of who Jesus was at a small scale. It's like a preview yemovie yayo. Usati wanyatsoona the actual movie yachona yese. Saka Joseph's life inonyatsopa a true mirror, a good mirror or image yeupenyu hwaJesu watichatonyatsodzidza nezvawo in detail patinoita kuzoverenga magospels. Ndichangoita 2 minutes chete, or maybe at most 3 minutes, ndichibata a little bit of Exodus. Then patinozoya next week, tochinyatsodzika naro bhuku raExodus. Maybe tinogona kupedza in 1 or 2 sessions depending nekuti Mwari wedu anenge atitungamira zvakaita sei. Mubhuku raExodus, tachimubva from the book raGenesis riya ratati mavambo, we were learning about the beginning. Now we are now in another phase. Exodus zvinoreva a journey. Now in another journey, tava in a phase yekuti tava kutarisana nekusimuka kunozoita vana veIsrael from Egypt, Mwari akuvanunura, so that they now go back to the promised land as God had promised. Our key figure or our key character is going to be Moses. Next week tichabata about the plagues, kana kuti plagues akashandiswa naMwari kuvanunura, and what that meant, the significance of those things. But one of the things that I wanted to touch today is kana tikatanga kutarisa nyaya yaJoseph, tikatanga kutarisa nyaya yaMoses, unoona kuti Moses also was a foreshadow of Christ. Burikidza naMoses, Mwari is revealing to us the aspect yaJesu yekuti he is a deliverer and he is a mediator. Jesu ndiye mununuri uye ndiye anotimirira pakati pedu naMwari.
ndiye akamira pakati pedu yekuti isusu patinenge tachema tataura iye ari kusisa zvichemo zvedu kuna Mwari. Mwari vanotaura directly to him vachidzisa kwatiri. In many cases he is the one who is there between us naMwari. Saka kuburikidza neupenyu hwaJoseph waMoses achiburitsa vana veIsrael from bondage achienda navo kuExodus, kuonawo our journey isusu Jesu vachitidzikinura from the life yedu yatanga tagara tiri yedarkness, yesuffering, yebondage tichienda kune upenyu mutsva hwakasununguka huzere mufaro muna Kristu. One of the things that you are probably seeing kana matakavereka the book of Exodus is the constant or repetition inenge chingodzi kana kuti nunura vana vangu so they can go and worship me freely. Mwari paanenge achitaura naFarao haamboti nunura vana vangu vaende kuKenani so that vanongonogara zvavo vachizvifarira vachidya in the land of milk and honey. Objective yaMwari so they can go and worship me. Even vanhu vachipa vane vachitaura kuti tidzikinurei, let us go. Vane vachiti let us go tiende so we can worship our own God. Pamene vachiti tisiyei tiburitei tisiyei muno muEgypt tikwanise kudzokera kwenu toda kudzokera nemhuka dzedu. Vane vachiti tida kubuda nemhuka dzedu kuti tiwane zvekunopa chipiriso kuna Mwari wedu. Saka it's all about God and being reunited naMwari vedu in a place or munzvimbo yekufara kunzwanana kudanana and just being in one accord, being in his presence pasina challenges akawanda. I hope kana kumborerwa ne what I had to share today. Ndichatora nguva ino kungoita a very quick prayer ndobva ndadzosera nguva kuvatungamiri vedu. Tinamate. Mwari tinokutendai nekuva nesu nekuramba muchitidzidzisa kuziva shoko renyu. It's been a blessing learning about you nekudzidza about who Jesus Christ. Kubudikidza nevatumwa o varanda venyu vakararama before us. We thank you for your revelations. We thank you for the words that you continue giving us mukati mekurarama kwedu. Chivai nesu amasimba ose mutibatsire tirarame upenyu hutsvene sezvakanga zviri kuita Joseph. Baba tanamata nokukutendai kubudikidza nezita raJesu Kristu tanamata. Amen.